Advocate Chamisa, takanzwa nemusi wechipiri vaMnangagwa vachitura mashoko kunyika vachivhura zvakare dare reparamende kana kuti yatingati second session iyayi, vachitaura zvavanoti matanho avari kuda kutora kuedza kugadzirisa upfumi hwenyika. Makaonawo sei mashoko ava? Handina chandakaona, ndaizama kuona zvikuru asi hapana chinooneka, nokuti kuti uone panofanira kunge pane chiripo. Hapana mashoko akataurwa, akaturwa acho yanga ichingova mhepo yoga yoga. Taitarisira kuti panotaurwawo nyaya dzekuti mamiriro ekunze emunyika akamira sei, nyaya dzezveutano, nyaya dzezveupfumi, vanhu vari kushupika mazupuko, vanhu vari kuita kunge vari muutapwa, mararamiro avari kuita, zvokufambisa zviri kunetsa, hakuna magetsi, hakuna mvura, fees dziri kunetsa, mari hakuna mumabhengi, vanhu ngezvino vavharirwa eco cash. Dambudziko riri kuramba richiwanda muminda umu, hakuna chiri kubuda nokuti hakuna zvokurimisa, hakuna zvikwanisiro munharaunda mwaka wauya uyu, mbeu hakuna chikwanisiro chinoita kunge zviripo. Vanhu vari kubatwa chibharo, maabductions, ubhinya neutororo tiri kuona huri kuuya huchikwira. Hatimbonzi mashoko akataurwa ipapo kuti kozvi zviri kumboitika vanombozvionawo sei. Vana vadzamara vasati vawanikwa, vana Magombe onai zvakaitwa, vana Gonyeti vakazvambaradzwa, vatungamiriri veMDC vakasiyana siyana vanotorwa mudzimba, vari kumadistricts, kumaprovince vachizvambaradzwa, veopposition vemacivic groups. Hatina kunzwa kuti iyewo Mnangagwa mutungamiriri werimwe bato rinova guru munyika reZANU-PF anomboti chii. Isu takataura maonero edu kuti zvinhu zvakadai hazvina kunaka uye hatiwirirani nazvo, hazvibvumidzwi. Iye anoti chii izvozvo ari kutungamirira mauto nemapurisa vanova nekodzero pamutemo wenyika kuti uchengetedze vanhu. Saka zvose izvo zvatina kuzvinzwa, takanzwa vachitaurawo zvimwe zvokuti kunana Poland haina zvainopa vanhu munyika. Haungadi kunotaura zvinhu zvisingabatsiri vanhu muZimbabwe, nokuti kazhinji munoziva kuti hakuna inofurira ivete, yakavata ndiyo yatakuona inoda kufurirwa izo kunana Poland. Isu tisi turimo munharaunda nekutsigirwa kwevanhu kwavakaita, uye vanhu vari kuti vanoda kuti paine nhaurirano pakati pemapato makuru enyika nevanoita zvematongerwo enyika, izvo zvisati zvavapo. Saka zvese izvi hatina kuzvinzwa, kureva kuti pandova nedambudziko. Nyaya dzakataurwa neUnited Nations panyaya dzemamiriro nomunyika hatina kudzinzwa. IMF yakapawo death certificate kunyaya dzeekonomi yedu, hatina kunzwa kuti kuri kunzi chii. Saka zvakawanda hazvina mhinduro nenyaya yekuti hapana chaizvo zvinobatika zvakataurwa navo Mnangagwa. Asi vamwe vanoti muromo hauzarirwe nerwizi. MDC chii chaingakwanisa kuita, kuri kuti ndo iri panyanga kugadzirisa toti upfumi neiyo nyaya yematongerwo enyika isina kumira zvakanaka? Chokutanga ndechekuti isu takataura kudhara kuti tine urongwa hwakakwana, our smart agenda inova inotaura kunyaya yematungamiriro enyika, inotaura kunyaya yeupfumi hwenyika, inotaura kunyaya yezvedzidzo, zvipatara, utano hwevanhu, magariro evanhu, mapensioners. Tine program iyo zvokuti ndikatanga kuteedzudza pana ndogona kusapedza. Asi chinhu chatakati chinofanira kutanga kuitwa, chokutanga kugadzirisa nokutsvaira nyaya yematongerwo enyika. Marara akazara mumusha weZimbabwe aite kuti nyika igadzirike kufamba kuenda mberi. Chaitogadzirisawo nyaya dzeupfumi hwenyika, kubvisa corruption, kuba kuri kuita ike zvino inhange mutange kuba muhurumende, inyaya yekuita kunge vanhu vagarwa nedhimoni rekuba, kunge vanhu vane chikwambo chokuba chokuti vanoita kutorerana, kunyanyanya makateo, iwo vanonzi vana Queen Chakati vanenge vachiunganidza mari ngangu kumigodhi kuri kubiwa, kumafuta kuri kubiwa, muhurumende chaimo kuma parastate house muri kubiwa. Zvese zvatina kubvunza chitaronzi chaizvo zvinobatika zvirikira ndizvokupi, nokuti tinoziva hedu kuti vaMnangagwa semutungamiriri zvinonetsa kuenda unokumbirawo mosquito kuti medu tirapirewo malaria. Mosquito yaimbowiraniwe kana kubacteria tiveduwe tiitirewo magetsi on, nokuti inoda rima wapusa kuitira kuti iwane pokubata. Saka tinozviona kuti ndo dambudziko riripo pamaonero edu. Isu hatingotauri mashoko, tine kuita. Ndosaka muchiona tine urongwa hwedu kwatiri kuti tigadzire nyika ino, panotoda kuti vanhu vagadzirise nyaya yematongerwo enyika kuburikidza munhaurirano. Tapedza izvozvo tochiva neurongwa hwekuti tinoenda kupi munyaya dzeshanduko inodikwa munyaya dzezveupfumi, economic reforms, munyaya dzezvemasarudzo electoral reforms,
munyaya dzezvekutepfenyurwa kwemashoko, media reforms, munyaya dzezvekushanda kunoita mauto edu, mapurisa, masoja neCIO, security reforms, nenyaya dzekushanda kunoitawo makotsi edu, judiciary, reforms iwa legislative kuparliament